What are not this here? I want to go. Shakasna na kumchopinda na poka tu fararoja. Abacha block road. Pinda kashamwa tipindeo. Sasa fura ko. Chapembera kumanya. Stop walk pisi macha. Taji mkata. Nipo. Mamkase guys, Mamkase, how are you? How are you, Mamkase guys? Mamkase guys, are you okay? Are you okay? Mamkase. Vadedzeive purpose finder muti kwaitadzoka. Vadedzeive purpose finder muti kwaitauya tadzoka kusvikira varega zvinhu zvake zvada kuita izvo peki. Kusvikira wasiya umbavha peki tichange tinewe panapa. Siyana kubira vanhu. Kwaitu maybe more. You say makanaka misi. Guys, ndauya panapa it has come to my attention. Azvakaoma moza kuti kana mbavha yajera kudla kana vanhu vajera kudla zvinhu zviri easy ka avaregi chero mukadini mai mwana havasiyi saka regai tingofambawo navo atakataura kuti tichafamba navo hatizoiti gone duta 365 asi togona kutobva kana 3 weeks 2 weeks 3 weeks 2 weeks togona kuchovha tichingodai navo guys. Munziro ndakafonegwa nevanhu antika vakawanda but it was late now handina kwanisa kudaira because ndenda kuitawo zvemhuri anoona zvefamily time. So ndobva kuseni kunoko ndobva ndafonerwa kuseni kunoko izvozvi ndobva ndafonerwa futi anoona nevanhu vakafona nezuro zvikaiti SIS MELLY takutsvagai nezuro ndikati nezuro handina kutime dzamakafona nedzi handikwanisa kuti ndichaita zvokubata mafoni letsopi ndakajeka zvokuti ndichabata mafoni Mwanodai mota sawa kana ndikasangobata emergency brake saiwe icho tichatenga cheche guys, sit it. Autoibanga. Nona. Saka ndova ndanifonerwa nevanhu vaya makusena nhasi zvikanzi SIS MELLY kune group rimwe riri ku Cape Town uko rimwe kune group rimwe riri ku Cape Town amutanzi rinonzi kudi anomaona saka hanzi iyoyo purpose finder iyoyi purpose finder kudi ameno anomaona vairi koko group koko hanzi vari ku advertise kuti vari kuda kuvhura preschool anomaona vada kuvhura preschool ikoko saka vanhu vekoko vati imi amusemi here manga muchitagwa palive imimi purpose finder chiacademy manga muchinzi izvo chikoro chakavhara kupretoria uko mune makatora mari dzevanhu vana vasina chikoro makutotora kuvhura chimwe chikoro kunoku ndobva azviramba zvikanzi hatisirisu ndobva varambigwa muya saka vanhu vaya vanibata vari mugrupu mumokati SIS MELLY kuti yadai waini zvokupinda mugrupu angu handikwanisi because ndinenge ndiri busy handizogoni kutaura magrupu enyaya magrupu anongoedwa akangowandisa ndichingobuda ndichingoedwa akawandisa animaona saka ine handizokwanisa kuti ndigare mugrupu asi ndangoti ndiuye pano palive ndizotaura pano palive kuti purpose finding haisi kumira guys haisi kumira izvozvi atoenda kunotageta amawana meno kunonzi kupi kwaanoenda kunotageta uko kuti arida kuvhura preschool ikoko animaona arida kuvhura preschool ikoko animazviona ndokwarida kuvhura preschool ikoko saka vanhu vekunzvimbo iyoyo muri kuzviziva vane gurupu ririko raakapinda rari kuadvertisa chikoro chake chaaritoda kuvhura preschool muno chikoro chinovharwa guys chikoro chinovharwa vanhu havana kumira mushe vana vekupretoria vakagara kumba vana vekupretoria akaona kuti adistrict vana vekupretoria iko zvinadana novhura gurupu kwarida kuvhura kucape town kune rimwe side uko anoona musanzwe ngachange avhurisa chikoro chekupretoria vanoende chikoro
as we speak right now unogorora mbatanza usiriwe sei webeki uya pano utauro kuti usiriwe send aid up ndiku aid send aid up uende ku aid unoramba kuti usiriwe sei unoda group otanza uziva usiriwe pakuti kudi send aid up ndiku aid send aid ndiku aid utauro kuti andisiri ini undiudze ini kuti usiriwe oh imi Cape Town mzada kura mchiko jeri gwe nebava imi Cape Town anditika batai vanhu Cape Town uko purpose iyo yachishanda chikuru chananyora pamusoro apo icho chandakapinda pamusoro chandakatega pamusoro apo icho purpose finder whatever hakuna chikuru chaunovhura Cape Town chimwe usati wavhura chikuru chepretoria chawakavharisa kana usina kutsvagira vana nzvimbo weCape Town tsvagira vana nzvimbo weCape Town vagara kudzimba vese vatsvagire nzvimbo vaende kuchikoro sezvikuita mwe vana then tokusiya kana usina kuvatsvagira nzvimbo hauvhuri chikoro Cape Town hauvhuri tsvagira vana vawakagara kuCape Town uko nzvimbo first vainde kuchikoro antika then totaka waona to destroy Pretoria hauchaigoni wakangadza Pretoria wakuda kujambira kuenda kune mamwe opportunities mamwe iwe usada kujairira vanhu iwe saka unoita kuti mazambo dzakapusa steric zvokudaro imi makanyanya kupusa zvokudiko guys zvimwe sangofunga kubanungu yakwamuri makambonyanya kupusa zvokuita seiko guys mazimba takanyanya kupusa zvokudii zvokuti angofunga kuti anoda kungoita game rake kuba kwakanongouya kumazimba ndokwaanoitira izvozvo izvo bona kudzidzira chikonimeni chako iwe peki umera kumazimba hauvhuri chikoro Cape Town hauvhuri preschool uri mbavha tanga waisa vana kuchikoro isa vana kuchikoro take the kids back to school vana vakagara kumba vana ngavaende kuchikoro first muita kuti vanaende kuchikoro first ubhadhare matichers mari dzavo maticha ari kukwangwa yako akakushandira uko vakaishandira imari yavo yavakashandira imari yavo vape mari dzavo first then we will leave you alone kana ukaupa mari dzavo ukameka shoti vana vaenda kuchikoro then we will leave you alone kana usina kuita tonoenda kuchikoro usina pa maticha mari dzavo tiri tosiso nakatsandi as 365 tiri tese tinenge tiri tese kana usina kuita kuti uvodzosa vana kuzvikoro upe maticha mari dzavo dzavakashandira tiri tese we are together titori tese tiri tese nai chii chakanoti ninge ngozi kuda kubira vanhu kuda kubira mtu unoti chikukwaparidza ndozvoita mbavha ikonoti apa yadestroy apa inojambira to the next inotsvaga mumwe mukana wakaboka yodai animona yoenda pamwe hausiri iwe peki iwe zero tetra life nezuro yakunoti kwaya ndisirini kuchikoroko hausiri iwe pane foni yakajeka pa iripo anjoda iri pazasi ivafoneri taure kuti hausiri iwe taura kuti hausiri iwe shongada kubira vanhu zvinhu zvakadaro hauneti nekubira vanhu hauneti hello ndiri palive izvozvi nenyaya yepurpose finder academy izvozvi udza vamwe kogroup ndiri palive ndiri kutomuti ngauye ari kuda kuvhura chikoro kwamuri kunonzi kuyi kwamuri ndaveni kuCape Town anavhura preschool kuda kuvhura preschool kundaveni Cape Town chitanzi handisirini ndaitagwa kulive ndiwe pano peki uya ubaya live button apa uye pano tanga wainisa vana kuchikoro hanzi chii ndivo ndiye ane vabereki vatuchiva paFacebook iva muna kuiona live nezuro ndiye vabereki musanyararidzwe nembwa iyi musanyararidzwe nemunhu ushu musanyararidzwe nemunhu uyu anonyembera kunamata achiita basa rekukangasa upenyu hwevana maticha akashanda haana kubhadharwa kana sendi vana vakagara kudzimba chikoro chakavharwa right now evidence ese ndinayo akatongondinyorera message paFacebook ndakuudza kuti mimi muita basa rekubira vanhu zvikandifana kuti jairira ndokupfudza atiudza iwe akatiudza kuinbox anifana kuti jairira ndokupfudza kupfudza uchindepi kukupfudza kuti wai uchindepi iwe pamwe kundiuraya ngatibvire ndiye mwari ngauya urayeni ndini kutaura nezvenyaya dzake anokupfudza iwe ndiye mwari uya urayeni iwe peki usati basa rekusora uchivhundusira vanhu chitukwa unomupfudza chi wapedza botwa agape women of agape uchida kuthreatena vanhu kwa unopfudza vanhu uri chii wayu uya undiurayeni uya
ndikugadzirire size. Zvinomukafa kufa. Uya uti ndichiuraona pe. Uya uti uraye. Uya uraye ndikuchallenge pamberi pevanhu vese ava live. Uya sina nevanhu vari kupinda vinhu zvachikudza zvavari kuona paFacebook. Ari kutaura nyaya indini havasi vanhu ava. Ndini uya uraye. Ndikugadzirire size inokwana. Kwaichi? Esirudo. Anokutsvaga malavu nemalike paFacebook. Anotsvaga malavu ne. Anotsvaga malavu ne. Isu. Anokutsvaga malavu, anokutsvaga malavu nepaFacebook, anokutsvaga mari. Anditsvage malive nemalavu nemalike paFacebook because malavu network. Vanenge vachingovepo chidya banana vachikomba malavu nemalikes. Anditsvage malavu nemalike nezita rako. Inini I stand for the justice, I stand for the truth. Malavu nemalike anondipadza kumba kwangu. Uri pakati zvimota ndiri kudrive ndadira fiyo nemalavu nemalike. Uri stupid yemunhu. Ndadira nemalavu nemalike. Kupretoria saka ngangotaura tiri kuvhura chikoro kuti vana vadzokera kuchikoro. Ndo hono yangu naye kuti vana ngavadzokere kuchikoro chete. That's my fight with her. Kuti vana ngavadzokere kuchikoro abhodere mateachers. Saka kana azonyora mugroup rechi kuti anzi takuvhura chikoro kupretoria, it meaning to say that they know what they are talking about. And anoziva zvatiri kutaura, what we are talking about, she knows. Anoziva zvatiri kutaura. The school will resume tomorrow, the 17th of May. Ameni chakavhurwa here. Ngavhure nezvatiri kudaka ndohondo yatiri kugwa naye. That's what we are fighting for. So ndinenge ndawina. Kana chikoro chiri kurizuma tomorrow ndo zvandiri kuda. Kana chivana sata ndo chikoro mangwana hondo haiperi. Mumuudze kuti hanzi chete ndavatega varipo. Kana chikoro sachavhurwa vana sina chikoro mangwana hondo haisi kupera. Ende maticha achapiwa mari yavo. Kana asina piwa maticha ndini homwe yenyu yekutaura. Ndini mouthpiece yenyu. Kana musati mapiwa mari dzenyu tinenge tichingofamba naye chete. It's bad for business. Trust me on this one. It's bad for business. Muchapiwa mari dzenyu chikoro chovhurwa nendo chikoro, then I will shush my mouth. Guys, ndikunyapa here. I will shush my mouth. Kana vana dzokera kuchikoro vabereki vapiwa mari dzavo, then chiro zvokupita zvavakuita izvo, it's none of our business. Zvokuvhura chikoro zvako. But hauvhure preschool usati wavhura wadzosera vana ava kuchikoro nekubhadhira maticha mari dzavo. Haipapo ndaramba. Ndichange ndichikuitira malive every day. Ivo vachadzoka naitembtembe kuchikoro chiyadzoka pamutopama kuti tomupama kuti asati vasina kuona ivaione tomupama peki kuchikoro. Tebo sivainda hamirai muone gore rino motokwinya mangwiro motokwinya. Takadoziva kuti kune malive anogona kuitwa 365. Takadzidziswa kuti pai 365 malive anogona kuitwa. Saka tinenge tichitose nakatsandi. Yes, tinenge tichitose nakatsandi. Alright, thank you very much. Alright, Kola, thank you very much. Udza vanhu mugroup. Kana chikoro chadzovhurwa ndichadzoka pari. I am very fair and just. Kana vana vadzokera kuchikoro mangwana matichapiwa mari dzavo, ndichadzoka nditaura kuti matichapiwa mari dzavo vasikana. Vana vadzokera kuchikoro vari kuda kuvhura zveCape Town, izvo zvechikoro chekuCape Town ozovhura hake. Besides that, ndekuti kwanda kuitirwa ndikiri kuzi ndiedhi wamagroup ko ndiani kowo futi. Handiri pandikirini. Tiri pa life. I'm on team diaspora ari kutifonera I'm on life. Kwai wanda malavu nemalikes. Unofunga kuti love nemalikes ndio yakaita kuti ndipfeke kudai sono kugeza kudai kwana iwe pfeke. Kwana ungati love nelikes ndakageza ndakapfeka undi kai love nelikes wanda love nelikes. Unoga love nelikes unobhadhara school fees yevana vangu. Hefuteke. Nai kaya kana tiwe ndakapfeka sitika tiwe. Ndakapfeka trouser jacket ndikati nemasikika. Mudze peki. Mudze peki kuti kai love nelikes. Gwara yo. Unokati mota iyo yafudigwa marafu nemalike kuti ifambe chino mota yatiri kufamba nayo. Otuka malafu nemalike ndakachena hivi. Sio zviruka malafu nemalike ndakachena kudai. Baba ndofitwa futi ndine ma hips. Akofanya mafuti. Sio zviruka malafu nemalike wanda malafu nemalike. Ukati malafu nemalike sio malafu nemalike isu. Isina tikauya pana pazika dangu tsakotara nyasi nabaza zvichinda tichitotara nyaya dzisina basa. Tichingouyepo nemadhari zedai. Tichingo saka unoti yako yonya ndese tipa malafu nemalike. Kwana iwe. Kwana iwe. Sasa vana uchikoro mangwana, they have got to go back to school or else this war will not end and you have to pay those teachers their monies. Atika ende mima teacher mkanamba makanyarara atika amenenyu. Ini kana unakadzokera chikoro ndinogona kuzvinyarara. Kana mukana
muri zima tia makanyira kwa muri nokuti peki ishiri nemuriro wayo she will never change. Peki umera ishiri ine muriro wayo she will never change. Muchanyara na swa yacho dai muchango tizodzoka beki. Mai wao zvedu. Tozviziva. Peki ishiri nemuriro wayo she will never change. Takamitra life pana pa 3 years back. 2 years back tikamitra after life. Last year tikamitra after life. This year tikamitra after life. Saka munakadara no chinja. Munakadara no chinja. Munakadara achinji. Munakadara achinji. Atombo chinji munakadara. Siyana nezvokuteretera vanhu wepeka uchita mudzimai wechizotwa unofa indava vanhu vechechi vanhu vachida kuteretera vanhu kuti tinoraya vanhu kudai. Indava muchishumisa the body of Christ imi. Munouraya vanhu muri vanhu vechechi. Vaya apa usura muchingovhundusira kungovhupa ende paFacebook pana nokwatisa vanhu vakomana. PaFacebook unongokwatiswa chero nembwa nekiti paFacebook apa. Facebook vanokwatiswa vanhu. Ukapusa unokwatiswa paFacebook apa. Kune vanoroya. Kune vanorova. Kune vanouraya. Kune vanhu zvose zviri chii unongochingokwatiswawo vazi hai ndoramba ina futseke. Wazonoita vanhu iwe uya kwavaroya hakuna kuZimbabwe. Msenyipira neindo kuroyanyi hendo kuroya hakuna varoyi kuZimbabwe. Kunyepa dei manga muchinyatso chaiko cheko kuZimbabwe munyatso chaiko kandi muchititira madhira akanaka paZimbabwe. Muroyi muroyi kunyepa kuya kana pane nyika isina varoyi zimu. Hakuna varoyi vekuzimu ndongo amene chimuchipinde chenda chimigwana nacho chona chemumuroyi abatwa kuzengeza uko adona nezvivana so vanga vakawanda vamwe vacho vatisa but kwabatwa 1 mukadzi anga ane zvivana zvakashama nekana muchina noroya mwenda nevana uroyi hwavano kusabaka ndewo kungomungwarira kudlava mamanikiri muzvikumwe zvavanhu kudlava magara avanhu chete lina ndichadzidzira. Hakuna chimwe chavanenge vachingongwarira varoyi kuZimbabwe. Teza kuti gadzisira nyika mutaro munoroya imi vanosema munoroya varoyi muripo here apa. Muripo here varoyi simudzai maoko tikuonei kuti tiripo isu. Muripo imi varoyi. Hakuna varoyi kuZimbabwe. Hakuna ndo kune kusabuda kuna vanonamata chaiko. Kuna varoyi kuZimbabwe. Kuzimu. Imi vanhu munenge muchiti kwanzi tinoroya. Hey sitorowani. Ini chimbotishikira paground. Mbotishikira paground. Kune zvekuvhundusira nezvi. Uya undituke wakanditarisa kudai. Face to face. Wakatisa mboni tumboni uchinzi kuti ndokurova iwe ndokudisabhisa iwe wakanditarisa kuti zvamunoda ngoti zvekungovhundusira nokuti apa tese togona kungovhundusira tese togona kungovhundusira imboti kana walenda paground uri kuAfrica kuno kupaground wayazoti ini ndokukiya wakanditarisa kuti aiso uone kuti makandiwasi mwari uone kuti kunovhumburudzwa nasei papa wakanatsa kutarisa kuti aiso mboni tumboni kuti ini ndokukiya ndotara kuti unondikiya kuti ndotibaya live button rako indobaya live button rangu noti tumebibata phone iwe ubatisa munhu wako phone mutambo uchitambiwa manje game rachinatsa kutambiwa paground ndokupedza nyaya kune zvekuvhundusirana pamasoshal media ai ndokuvhundusirana pamasoshal media kana hazviti nditaone kungovhundusikwa nekuti kungovhundusikwa navanonga chikovhundusikwa SIS 17 May is not tomorrow. Tell SIS MELLY. 25 May for saka kuchiko akagonyera kuti kwai 17 May vanhu vanaenda kuchikoro saka yakatodarika kadhetana asati aenda kuchikoro saka ari kuvhura rini chikoro ichi saka mirege tinenge tinaye mangwana tete inga nditorisire kwemadhetsi chaiko saka mangwana tetinaye tinenge tinaye mangwana purpose finder mangwana tinenge tinemi ndakakuona zvangu mutactic yenyu wamakaita kuda kuya data brand ambassador kuda kundinyararidza brand ambassador kuziva kuti ini ndo yanginyatsa kukupisa ino ndakambokupisa kundanyara dzakaino datuite brand ambassador ini ndobvuma kuti asi kana mukanganisa ndodzoka ndo zvandaita ini zvandangokudza ini zvandaita kuti mukakanganisa tikakutsiurai kuti onera uchema pamukasagadzisa ini ndokodzokera palive and I'm loyal to my word. I came back on live because we spoke andika ukatipromisa and nyaya yekuti ausikubhadhara vashandi ukatondirambira uchizoti ausikubhadhara vashandi saka ndaona kuti haushandiki naye andika saka ndadzoka kulive kuzotaura kuzokupisa futi ndadzoka kuzokupisa futi ndakabata wani naye mari ino ndakabata nzibata foni tinyatsovaona ndakakubatira asi ndikumbopengera peposifaidai takuti jairira naye jairira vanhu vakagara kumboko vanovhura chimwe chikoro kuti wakoshei
wakungofamba uchingokolekta mari dzevanhu usingavhuri chikoro wakati unopa masevhisi ekuti vana vaende kuchikoro vanodzidza hauchapi futi masevhisi achona wakuvharisa vanhu vakabhadhira mari dzavo vana vakagara kumba vari kusara vari behind nemalesens so ende ndotime yekuti anenge achitiwa maassessment kai ndotime yemassessment iyoyi vana vagere kumba vamwe vana vari kuitiwa maassessments hanimaona moti kwaitinyarara tisekerera zviti asatina GPS atirashika shaisa kumberi kwatoda kuenda koza tikuzivi madhedha hanimaona yes naingotosora chitovhundusira vanhu twaiye ndokudhisapisa ndokupfudza kumupfudza urikutadza kuita mapepa ako iwewe mapepa your own papers otogare muno wotwa unopfudza vanhu kunoti kwai imi vanhu ndafuka gore ramaida kuroiwa naboti kati ivachiri kataura nyaya iyoyo achadeni zvakapera naboti kana achadi kureva chidzoka dzotezoida kuti kudena isati dena ndoona tatingosiyana nazvo zvakapera nichandongozani chekuti kuzobva kuna varoi ichandongosiva chandongozani chekuti vana vachangovhundusirana tose tichingovhunda aiwe ndokutamba rafu iwe ndokukawata asi hapana nokuti anozvitaura chake chake unozvitaura uri panzvimbo ndiye munhu atoziva kuti yes uri paground panzvimbo say it then yes uno kuti havanoita kwete usiri panzvimbo tikuenda kunohla kuenda kunohla nai zvako amanda kuda kudzokorodza kuda kutiitira chikinda kore chisina kana nebasa rese twa ndozokurova ndozokudai wakamborovana ndokupfudza wakambouraya ani uda kupfudza vanhu unongati kungouraya mweya wemunhu kuri isi haisi huku kamunhu kuti unongotamba nekungouraya ihuku here munhu itamba nemunzwa inongourayiwa ngosvikuti ndokuuraya ndokupfudza wepeki kwane iwe hai kana ndimiwo guys mukula ari kumba kune dutu remativi ndiani mukula mutengese zvokushopa hanzidima thank you KG love you too my sister Cape Town uko KG bata imbavha dziri kuya Cape Town muri kubigwa sei Cape Town imbavha dziri kuya kuzovhura zvikoro zvenhema Cape Town imbavha dziri kuya kuzovhura zvikoro zvenhema Cape Town bata imbavha ndatimboisa feni mina feni reisiva nekuti ndinoda kuundikwa imi ndisei ndindlei ndidadi azivevadi epasi pemhino uye bodo kwanzi uyewo kubhuka mechi nemi ndoupi uye who's that one kune vamwe vanhu vanobhuka mechi nesu babis mangezika atichaga mafollowers zvazvokuti mafollowers amuoni andika ndikutaura kuti hazvidetseri kuti wawata uchitanzi ndokurova ndodindira kugwaneyo uri kure kwaunenge uri mundorespektana noti kana asvika background apinda muessay munomu uri kwauriko kwaupinda muessay woti ndapinda ndiri munzvimbo yakati ndivayavayava ndakati ndida kurova ndiri pakati location yangu iyi chiuyai hakuna kuti unoti kwai uri kubhuka nenimechi uri kuzimbabwe like really hazvimake sense because unoziva kuti zimbabwe handiuyiwi zvokumhanya ndouya ka1 pagore kana ka2 pagore hazvimake sense anzati pandotozinda kusava zvinenge zvadopera nendadokangamwa nezvazvo kuri background uya kana kuti wandiona uchinzi ya ndiri muground ndiri muareas obva wabaila ndavaona varimo makati chipa paya muripi ndisvikepo ndiwo munhu atorespecta iyi onoti kwai kudi ndobva wauya uchida kundirova ndobva ndakumbira zvangu ruregero kusvika zvapera sorry oya kweda kundirova uchida ndikawata ndobva ndati I'm sorry kani my sister sorry kani kusvika zvapera ndokugona ikoko akona kuda kutivhundusira pafoni zvibhakera zvinogwadza izvi guys zvibhakera zvinogwadza musamboudzana nhema zvibhakera zvinorwadza bvunzai vanhu vakakura vachigwa zvibhakera kumombe uku zvibhakera zvinogwadza sei kumombe vanhu vaigwa chiumbiwa zamu ramai vako zamu ramai vanhingi vanhu vonzi bayanai apa munorovana kusvika maneta isusu hadinota tisinambokura tichita kumombe but zvaitwa kumarokesheni sakurira marokesheni guys kumarokesheni yaitambwa yekumba mazamu iyoyi maimwana youmbwa mazamu kune mine tichitati vhiri tugo zamu ramai vako iri zamu raputsa nekuda kuti vanhu vakaokereka zvinozvizera zviripo unochita urowina yewe uyachiti uchinzi newa urowina yewe rova nai woputsa zamu chida prova point pochitanga kugwiwa hakuna nobataka muchitanga kunyatsorikitana muripo paya zvibhakera zvakwadza izvi totambere zvibhakera ivi
kakira zvogwadza kana ukaona kuti ndarohwa papa ndakuda munhu akudata kunga kuda ndikurira woita uchiruma tairuma kaisu pane munhu asina mbodya ropa nyama yemunhu erapo tairuma kana kuti wakuda urohwa papa oti nga kuramba wakaruma kubata kudambura chaiko chakuita sochadambura nyama yemunhu munhu anasvika pakusarenda kuita defeat kusarenda kuti ndasarenda wochiregedza nokuti street fighting haina kuti kwazvibhakera chete kachero ndikanonga dombo pasaidi ngakutema ukatiza ndahwina chero ndikabhozhomora nebhodhoro ukangoti defeat ndatohwina anoona chero ndikakuruma ndahwina street fighting haina street fighting usada kuti kwai ukatoona kuti munhu risijaingi riri unatsa kukukiya iri unotamba uchidzokera kumasure kiya kuda uchidzokera kumasure uchirova stance kuda uchidzokera kumasure parinongotira ri vana papa vangoda titende dombo woti bha musoro wotisa wawina watowina fight angwari ti bho parasara chiti mai uyakani iwe wototiza wawina fight wina street fighting haina formula haina formula ungamirira kurohwa nezimonya unotirova ivi aiwa sviti kurohwa nemonya kani sviti baby ndotaura nevanhu haungasanganisi life kanotaura nevanhu ukata usitaura nevanhu ini ndakudzimai yangu yapeki nokuti ndoda kuti yepurpose finder izvimirire iri yega guys ndogona chena initangozvona nhasi shamwari rega ndizvipe maruva angu ndiupenyu ndikasazvipe maruva ndopiwa nani magiri maruva